Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasira rimwe zuva sekutaura kwatakaita muchikamu chapfuura Senator James Makamba vari kupemberera bhavhadhei ravo vachiyamura zvipatara zvakasiyana-siyana zviri kuwanikwa munzvimbo yeMount Darwin. Iye zvinezvi tiri pachitse kwamudzengerereka uko dotito pavasvika zvakare vachiyamura. Isu seDrumas Media tinokurudzira vakasiyana-siyana, tina basa nebato raunove rezvematongerwo enyika. As long as uchiita development makasununguka kuti dana tichiuya tichiona zvamuri kuita mumatunhu akasiyana-siyana kuti nyika yedu yeZimbabwe inge ichienda mberi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kamberi neutano, kamberi nekuratisa vana, kamberi nemadzimai, kamberi nemadzibaba vanosapota vana nemadzimai. Vanodakamira ndoitwa asi nevasingadi utano. Ini kutaura ndoitwa Sister Makotori kana kuti Sister Bunga. Vanotevera vanonzi Sister Fumbunu. Vanotevera Sister Marengo, vachitevera vana Sister Masvauri, vachiteverwa naNext Aid Mufuka, vachiteverwa naNext Aid Mande. Parishino ndiyo staff yakwanisa kuti joina, vamwe vanga vangobuda. Sorry, ati zvinonzi vasingazive ngavadzidziswa. So kuna sister in charge, ndiwo masister yanditi. Then kuko vanonzi medical assistants vakasiyana chiine medical assistant. Clinic level, manage aid. Hospital level in medical assistance. Medical assistant kana kwako hospital akatodzidza kudarika even nurse. Okay. Saka marinye qualifications. Okay. All right. Continue kana vasara. So ndiyo staff iri pano parishino tinofara nekuva nemi, tinofara nekutsikwa nemi. Kamberi neutano, vasingazivi. Okay, mazvita zvendo chitse clinic staff iripo. Receiving area, the waiting area yedu yemapatients achisvika vanotanga kugara pashedi ipo apa. Totanga kuita yatinoti screening of patients, tichitora vanorwarisa totanga kuvarapa. Vanoda kuitwa zvavanoitwa ipapa ndipo pavachasimuka vachienda kuma different departments mazvita. Consultation area. Patient painosvika ichitanga ichibva pareceiving area yauya kuzorapwa yatinoti outpatient department. Tinoirapira muno kana takuita examination tinoshandisa beds. So imo muno ndimo zvemunogara information kazhinji inoshandiswa nechipatara. Tingati vaenzi vachisvika vanosvikira murumu muno tozoona kuti tovaisa kupi varwere tinovatambirira zvekare muno. Anogona kutopedzerwa nyaya dzake dzekurapwa dzafambira kuno obva aenda zvake kumba sekuti panapa clinic isinga admit, saka zvizhinji zvinogona kuperera munhu. EPI room, expanded program of immunization room. Ndimo matinobaira vana vaccinations akasiyana-siyana kubva paBCG kusvikira mwana wedu ane gore ne6 tinovabaira muno. Zvese zvinowanikwa muno ndimo munowanikwa mafiriji acho anogara mushonga zvichibatanidzira nerumu izvi.
ndo mune mamwe mafiriji acho anogara mishonga muchigara. Iyi ndo yatinoti system yatinayo yeEHR system mazuva ano takurapa tichishandisa mafoni, hatichashandisi paper based removed, saka takushandisa the EHR system yatakushandisa ndiyo iri umu zvichichengetedza system yedu iri umu. Unfortunately tinenge tisina hedu zvakakwana, panenge pachifanira kunge pane screen kovharwa zvakanaka kuitira kuti isangove area inopindwa nevanhu vese. Okay. So munomu ndimo matinoti postnatal care room inova yatinoradzika vana mai mushure mekunge vasununguka. Tine mibhedha yedu 3 yatinoshandisa nekuda kwekuti Chitse Clinic is one of the busiest clinic in the district. Mibhedha yedu 3 inogona kutomboita mishoma. Pamwedzi tinogona kuita 27 to 30 deliveries, saka inogona kutomboita mishoma. Tinenge takutsvagawo imwe room yekuti tiise madzimai edu anenge asununguka. So murumu macho imo munenge muinewo zvimwe zvinhu zvisina kunyatsokwana zvakanaka zvinenge zvichidiwa kuti vana mai vashandise. Saka mai vakasununguka rini? Mai ava vakasununguka nezuro na10 o'clock dzeusiku. New Year babe, makorokoto. So good. Next room I think no, tosi. Mu next room murutobariwa so. Saka tomusiya umo. Munanya mukuta. special room Chitse Clinic yatinoti OI room. Munova munogara kana kuti matinorapira varwere vedu veHIV maclients. So room inei tinotoona iri diki ndokunga mukatarisa ine a lot of medicines dzakutogarira kuno. So counseling dzese dzinoita chokuita neHIV dzinoitirwa muno. Distribution of medications zvese zvinoitirwa muroom iyo inoi. So tinotora seroom yedu yakakosha yekuti maclients edu special cases mamwe anogona kutouya usiku tichishanda nawo tirimo muno. Saka tinoikoshesa zvikuru. Pananga ndovunza mbuzo zisati tabuda muno. Hanzi ndiyo room inokosha kai? Yakakosha ndachida mubvunza tozotadza kuibvunza kupachanza kuti vekorera vari kuitwa sei? Vekorera vanenge vachiiswa kumanhu eapi? Okay, isusu tine room yatasiya pakona apo ndio iri designated for cholera cases. Asi that will be 1 or 2 patients vatinenge tawana. Kana va more than 2 patients we request for a tent. Toba tapiwa tent vanenge vakupinda tent. Vanenge vari isolated. Papa room yenu tori closer kuma toilets. Ndiko kwa ende ma patients edu anenge achienda kundoita cater for those vanhu vedu vanopinda ne the other side uko. Avapindi nekumain entrance. Tine rimwe door rinobuda nepapa ndopa vanopinda napongonanga straight for care of the patients vecholera. Okay. One more facility? Pane imwe one more kana matapedzi? Tine the other room next to this one inoitwa HIV testing and counseling. Ndopata kuendeko. But it's a very small room. So the drug room. The most important again, the drug room. You need to see the drug room. Maybe let's go to the drug room. To the drug room. Yeah. The good one, then the bad one. Okay. So this is our drug room. Matinochengetera mishonga yedu kana tareceiva from NAFA tochengetera.
but unfortunately the storeroom is very small. Pane patinowana ma-consignment akakura from NatFarm. Kwani so ndo patinozo improvise nekuita mishonga mumaroom like aimatabuda muyamo. But under normal circumstances, we know all the medications should be kept under security. So, kunenge kusizorina security yakazonyanya as compared to this drug. Makamboisa request kuti muwane muwakirwe drug. Request yakaiswa through the council. Then vachibatsirana nevakavaka this facility. Okay. So they were saying they are coming back after the holidays, maybe this January. Okay. But right, we shall see what are we going to provide. Tinga extend the recount to Tinga ITC. Okay. If you need any help, let me know. Okay. Okay. It's okay. Thank you. Panderne utano. Panderne utano. Panderne namai. Panderne baba. Panderne vatungamiri vedu vanosapota utano. Vasingazivi. Nashita. Kare zvino regai nditange neyatinoti biography kuti sekliniki kuti yakambotangawo sei uye rini. Kliniki yedu inei yakavhurwa mugore ra 2012 musi wa11 August by Comrade Joyce Mujuru. Ndivo vakauya vachitivhurira kliniki yedu iyi. So yakatanga kufunctiona from August 2012 till date. Ownership yayo iri under Pfura Rural District Council. Vanova vana Mr. Nyachowe ndivo vanoona nezvekliniki yedu ino. Catchment area yatinokava tinokava ward 16 and ward 17, of which the clinic is stationed in ward 16 muvillage inonzi Yamakomo. Catchment population yatinoseva is Chitse Clinic tinoseva 12,286, but ndiyo yema wards maviri nokuda kwekuti iri centrally positioned tinoseva Mount Darwin so far isati yava saving clinic kunze kwehospital, so they all flock to Chitse Clinic. Lotito Clinic iri vanhu vayo futi nekuda kwelocation vanowandisa saka vanouya kuno. We end up being the busiest clinic in Mount Darwin. Staff allocation yepano tine tiri 13. Pa 13 pane 6 nurses. Pa 6 nurses 1 ndewe NGO. Then tine 2 nurse aides. But pa nurse aides edu 1 is for the government, the other one is a voluntary cadre. Anoto batsira clinic kuti ienderere mberi nokuti 1 nurse aide hakwani. Tine 1 general hand. Tine 2 EXTs. Tine 1 anonzi data entry clerk anoenda data zvemakombiyuta izvi. Tozoita 1 primary counselor anova anoita zveHIV testing and counseling. Ma-services atino offer seChitse Clinic. We offer ANC, ndo zvekunyoresa mimba izvi zvemadzimai anenge akazvitakura, ma-deliveries, kuzvarisa. Pari zvino tinotori nevanhu vedu mumwe ari kutozvara right now as I speak, then mumwe akazvara nezuro varimo. Tine inonzi postnatal care. Postnatal care ndokuti kuzokuzobaya majekiseni vana vanenge vazvarwa vaya. Handiti kana kupa family planning kunana mai. Tinoita outpatient services kuti munhu anongouya ongorapiwa wabuda zvake oenda kumba kwake ne-HIV testing and counseling. Ipapo tinopazve ma-ARVs kana kuti tinoita tinoti OI services. Vanorwara ne-HIV, vanoda zvecounseling, tinongoita nechekuti HIV tinoita. We offer as a facility. Tinoita zve-immunization zvokubaya. Pa-immunization ipapo vanhu vedu havakwanisi kuuya vese kuzobayirwa pasenda, so we do watinoti ma-outreaches. Tinoenda kunonzi kwaMukombozi uko, toenda kunonzi kwaSosera padoko tichindobaya vana vedu kuma-distances asingakavhike about 11 kilometers or more. Tinoenda kundovabayira ikoko. So pa-family planning tinopa futi zvose. Chatisingagoni pano kuita yavanoti sterilization, iya yekusunga matubhu kuvakadzi kana kuvarume, iyo hatigoni. Zvimwe zvese zvinoitwa kuoffer family planning tinooffer. We have been trained for that. So basically I can say Chitse is one of the busiest clinics in Mount Darwin. Zvadaro tinoda kuappreciate
the presence of everyone. Atitsika nhasi senator tinoda kukutendai. Asi ndisati ndoziva kuti mukana wandinogona kupiwa mushoma asi hanzi mwana asingachema anofira pai mumbereko. Ina handisi kuda kufira mumbereko, musoro ndichaburitsa. Ndakantarisa senator nhasi netimu ravo. Saka zvandiri pano senator ndiri kuchema ndichiti chitse, though we are able to save all these, to provide all these services dzatataura, tine some of the challenges as a facility dzakafanana nenyaya dzemvura. Mvura yedu tinayo hongu, tine mabhoho maviri, but it's electric powered. As a result, zvino kutitorera mari yakati wande yatinenge tawanawo iya kutenga magetsi pamwedzi tinoshandisa $200, which is a lot of money yekuelectricity. You know kuti clinic inobva yangonzi it's a commercial thing, saka magetsi anobva adhura. Tichibva pamvura tinonetseka nenyaya yelighting system, kutungidza magetsi chiedza chaicho. Magetsi anoenda kune mamwe makliniki ndofunga kupachanza mazviona, kune mazisola akawanda, munda wemasola wavakapiwa nevakavapa vanoita lighting system yakanaka. Isu hatina, tinongori neako kamurikuona kari pasera kakafa kasi kushanda. Chakanga takangokatengawo nemari dzeresult based funding dzatamboona dziya tichida kuimprova the services that we offer. Tichibva ipapo nyaya yefurniture, ndinonyara zvikuru kuti utekwa hwandinawo nhasi nepandakavagadzika hapasi kundiitira zvakanaka. Furniture iri kuti tinetsese chitse clinic. Linen ndo zvinova machira, magumbeze, mashits. Aiwa vabereki vedu kunyanya mulebo vari kuita zvokuti uya nemagumbezi, mufunge gumbezi rinenge riri rekudzodzedza mukumba. Asi kana takuti amai uyai negumbezi rekuzoti mufuge imi mega nekacheche kabuda, ko baba nemumwe mwana ari kuteera muchechi, zvaipa. Tichibva ipapo workspace, ndofunga ndanga ndichitaura nasenator mukati kuti isusu muri kuona pokushandira pava padiki nokuti tikuti musha wedu muhombe. Izvezvi mumaternity munongori ne3 mabeds kune vapinda. 3 mabeds asi kukwana nekuti pano vanozvara munhu akapotsana nebhazi rinoenda kukaranda anouya kuzozvarira pano kana isiri complication. Saka naizvozvo tiri kuti patinoshandira pava padiki, zvichingosugesta kuti chero tikawana cabin zvayo tinogona kutozvitambira zvakadaro. Drug room redu mishonga yedu haisi kukwana yatinopiwa neNatFarm kuti tise mukati. So we know kuti pane mushonga panoda a lot of security. Saka zvinenge zvichiita kuti zvitidetsere tichengetedze zvinhu zvedu zvatinopiwa nenyika zvinova zvinobatsira vanhu vedu mukurarama kwavo. Kozoita yokupedzisira ndenyaya yemother waiting shelter. Nokuda kwekuti tiri the busiest clinic inozvarisa vanhu 27 to 30 per month madeliveries edu. Vamwe vanotoita mahome deliveries vachibva kunonzi kwaMukombozi uko 11 kilometers akufambiki, Huta village akufambiki. Nokudaro tati chingoti tikawanawo masasa mother waiting space tinayo yekuvakira masasa edu, zvinobetsera vana mai vedu, zvinobetsera kuti tireduce zvirwere zvinouya nekuda kwemahome deliveries zvakawanda zvinoaffecta vana vedu. Nekudaro ndinoda kutenda, ndinosiyira nguva ino kuna musati magara pasi. Pane umbo here wekuti maramba muchitaura nyaya yemahome deliveries. Mahome deliveries akawanda kupfuura anoitwa pachipatara. Anenge asina kuwanda. Iwayo mashoma iwayo hatiakurudziri nokuda kwezvirwere zviriko mazuva ano zvinobatsira. Tinogona kuti pamwedzi togona kuwana 5 home deliveries. Mamisha vanotoripota 5 ndevari kuripota post delivery, but vekumamisha anozoya paday 3 day 7. Okay. Saka vanobva vakudza ratio yedu. Okay. Tinotenda. Okay, mama zvita zvenyu sister Nichanzi. Saka ndinonzwa kufara, ndoti wakansela mushuwa, ndini kansela for this ward. Asi ndachinja ndandokufarira chaicho ndochokuti tatsikwa na honorable senator Makamba. Ndoda kufara se kuva kwani pano kunotipa manyavu. Ndoda kufara zvakare kuti magovernment department dzese yari pano DGC ndiri kuchetedza mwari wakuite zvakanaka. Kufara kuti honorable muripo zvakare maishongedza mwari wakuite zvakanaka masvika panzvimbo yenyu. Ndoda kungofara ndikutaura kuti this clinic yakavakwa panzvimbo iri strategic. Inzvimbo yokuti vanhu vese vanobva kuda kurapirwa pano. Munoona kuti pano road dzara kukrotsa imwe kubva. Saka vanhu vedu vanofila free kufamba nokuti kuno chokufambisa. Nyaya yokuti panapa inzvimbo iri busy ichokwadi, this place inzvimbo iri busy. Ukasvika pano unongosvika pano varwere vanobva nzvimbo dzakasiyana. Nonyaya yokuti
panosvikika panofambika. Saka ndanga ndiri kunzwa kufara sister ndivataura kuti nzvimbo iri paworkplace yedu idiki ndiri kufara kuti dai takazowana kukana kumberi wokuti nzvimbo tifudunudzire zvishoma kliniki yedu itikurei nekuti iri kubata nzvimbo dzakakura uye pari kuuya varwere vakawanda vanouya kubatsirwa pano. Handina zvakwanisa ndoda kutaura asi pane nyaya yemvura yataura nasister Bunga. Nyaya yemvura chinhu chinotitemesa musoro kwazvo inonyaya yekuti magetsi pana inongosola chete hapana backup inongozesa chete hapana backup yesola. Saka pakasova backup yesola mvura yedu inenge iri yakatiwandira. Mvura yedu inooneka panguva yega yega painenge ichidiwa. Saka chinhu ichocho chinhu chakatikoshera sezvokuchiza kuti mvura upenyu manzwa wachitaura panosunungutswa. Saka panodiwa mvura. Saka mvura chinhu chatotira chinhu chokutanga pana paclinic. Dai taiwana masola yanobheka zesa yedu painenge isipo zvitibatsire. Handina zvakwana zvandinoda kutaura sei asi ndiri kungofarawo nokuuya kwese kwamaita pano utungamiri wose uri pano. Mwari wakuitire zvakanaka. Mufaro wakakura muward 16 muchitse. Ndinoziva kuti kuuya kwamaita kuchati zvarira zvakawanda panzvimbo ino. Haleluya. Ndinongotora mukana uno pamusoro darira kudzwa kare. Ndinongotaura pamusoro pekubatana kwatakaita nefacility ine pachitse. Nyaya ndokurudzira zvakanyanya uye mashandiro ndachipatara pano angave matambudziko dzimwe budiriro tiri kufanira kunge tiri huchekoche. Hapana chavanoita pakliniki pano vasingatizivisi. Kana riri dambudziko rinouya tiri kansera roziva kwatiti masapo tobata community togara pamwe chete toona dambudziko tingaripedzisei. Uye ndinofanira zvikuru nda kwefacility kuti vano dzimwe nguva dzavakurisa matambudziko pamusoro pevanhu vasingauye kuzobaisa vana kana kudonhesesa vana pano pakliniki vari kuzoya kumaraini. Shoko rinouya zvakare kuna kansera, shoko rinouya kuna masapo toshedzerana kuti unganai panzvimbo imwe chete muemudonhedzero vana. Saka ndikudaro ndiri kutenda zvikuru kuti dai budiriro dzakafanana naidzodzo dzaripe dzichienderera mberi. Uye ndafara kwazvo pazuva ranhasi kuti vamakamba kuya kwaita panapa ndakapedzera kuona kare ndichiri muyuthi ndambotaura namwe tiri kudziva kuti ndine bhachira ndinaro ndakapiwa namakamba vari MP nhasi ndinaro chiri kumba. Saka izvozvo dzimwe budiriro dzatataura kuti dzatakaona nhasi mamwe matambudziko yatinawo kuburikidza nayo kuti vadzoka pamuarea ino nhasi kuti ndivo vachi baba vedu vachanga vachipedzera matambudziko pano pachitse clinic vamberi nokubatana pasi nezvamazvake mazvake atendawo. Chinguva chino ndechekungointrodusa mukuru wedu watiinaye. Mukuru wandakukusimudzirai ndatonzwa nechekare kuti akapa mabhachi nguva yacho iyo vamwe tichiri kudzipfeka neniwo ndichitori nedhirezi racho randichiri kupfeka achiri MP. Chigaro chavo chidiki ndiseneta wenzvimbo ino. Maconstituency edu ari matatu vanobata North, West and South vari seneta. Kudare guru redu rekuparamende kune lower house kozoti upper house ndoye masenators, lower house ndoye MPs inova yatiriwo isusu mapota. Chigaro chavo chikuru munyika ino inhengo yepolitibhiro. Vari deputy secretary wetransport kumusangano wedu weZANU-PF uri kutonga the whole country. Vanonzi Dr. James chafunga moyo ndichafunga moyo zvechokwadi shefi sanganai nevanhu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Baba, happy birthday to you. ndinotenda ndoda kurakidzai vatinoshanda navo nevamwe vatiri kufamba navo vaenzi vatikuta nemhuri yangu uyai pamberi apa toni Mr. Tawanda and family, Mr. Makamba, Ms. Makamba, uyai toni uyu muzukuru my friend uyu muzukuru baba wake ndevava
uyu vanonzi Tawanda Makamba ndiye mwana wangu wechingai? Arutara zvaanoziva. Pane vasikana vairi pamberi pake chiedza na kushinga. Ati ndiye ane mukomana uyu. What are your names? Your full names? Yeah, saka ndo para James am. Anesuku, right? Right? So you can introduce yourself. You're a big girl. I'm a big girl. Sukuru wa Makamba ndiri mwana wemukoma. Ndinonzi Miss Vatakati ndiri mwana wemukwasha. So uyu murume ako yazozviintroduce baba wake ndiye akandirera ini ndiye mukoma. Saka uyu mwana aditi mwana we first born ya mukoma mbama wava ndiye ane mwana uyu. Okay, carry on next. Pamberi noutano pamberi vasingazive ini ndinonzi Tonderai Makamba. Ndofunga zvizhinji introduction mababa vataura. Munoshanda kupi? Ora ndinosenza kunyamaboko. Ndiri teacher ndiri kueducation iko. Sinotombofa batawo neveutano ivava. Ndofunga vanozviziva ndii. Okay. Salemera Makunja ndinoshanda naSenator Makamba. Zvese zvemaposta zvemvura zvekunyora ndo vanoita ivava. Ndinoitwa Edson Kutiko, ndini driver waDr. Makamba. Very important man. Akabwaira tinopinda muna Ruya. Ndi driver wechipiri uyu. Yaona introduction inga munetsa. Second driver kana mwari pabasa. Okay? Next Wendy tinotenda Masukume, Office Admin Commander, Senatorial Constituent Office ya Honorable Senator Makamba. Ama baba wawe mnawaziva nditi? Ama wari kuagri-tex. Okay? Nonzi Norient tinotenda Chokununga, Office Admin weku Office Constituent Makamba based kuBhilidora. Achokununga vachona adzimai vari panosumuka itoni. Mazviona vari kusapota maprogramu emwana kuoffice. Aiwa tinotenda chigarai pasi. Thank you. Roma MP amangwana. Taitenderera. Viva ZANU-PF. Asine vatengesi. Ini ndini wevamwe vakatambira vana vamamchitaura kuti vakavhura kliniki ino Comrade Mjuru. Takavatambira vachibva kuhondo. Tiri majaya. Nana Comrade Kaparadza. So kwese kwataenda kumameeting vaitaura kuti imimi tererai ndimi vatungamiri vamangwana. Ini ndaingoseka mumwe kuti shefu wataura chipo tinombotungamira mangwana evanenge vaenda kupi. Saka imimi mese imimi ndimi vatungamiri vamangwana. Vazhinji muri vatungamiri kare. Ava vari kurana hospital, ndiye mukuru wemacivil servants kudistrict, ndiye legislator uye vari kuCentral Committee. Central Committee ndo inoita mirawo yese inotonga ZANU-PF. Saka chigaro chikuru chaizvo. Isitonzwe kuPolitburo. Politburo itori secretariat yeCentral Committee. Handiti pavanosangana misangano yavo ndo inoita zvese zvihombe. Zvinoita sei zvinoshura. Zvinoita sei zvinoenda zvakadaro kana mautaura mututi. Saka kana tiri kumusangano kudai ngatidzidzei. Handiti kune vanenge varipo nekuti mangwana ndimi maita sei. Varume vairava vanga vari makomanda kuhondo. Handiti vanga vasingambofunga kuti vachauya kumusha voita zvavari kuita izvi. Simukai zvishomana nashefu mutaura zvigaro zvamamuna zvekuhondo zvinorevei. Inda ndiri member general staff. Zvichitaura kuti zvigaro zvepamusoro papa general staff no high command, the supreme board of the ZANU forces, dare rechimurenga tichitaironga administration yokurwisa mastrategist
yekurwisana noenemy tichitaitoronga tinofamba so saka ndochinzvimbo changa ndinacho ichocho pasina mhandu district commander mukaitsanangure. Inini I was a detachment commander. Basa ra detachment commander ndere kuronga hondo dzemuti detachment. Detachment nzvimbo inenge yakakura yakada kutoenzana nedistrict rineri reDarwen rineri. Saka ndimune muchironga zvese nekuona kuti masections ese anofamba sei, mabasa ese anenge achiitwa munenge ari kuuya zvari kuuya nokupi tomuvharira papi kuti atadze kupinda patinenge tiri toita sei kuti tisaurayiwe nemuvengi isu taironga zvese mabasa iwayo. Saka mamwe mabasa ataita munguva yehondo nokuona zvakare kuti ammunition kana kuti zvombo zvokushandisa vanhu vozviwana sei munzvimbo mavanenge vari vachishandira pasina mhandu pasinazvo pamberi nezanula forces pasine vatengesi. So mazvionaka mashure mekunge tasarudzwa president vedu vaMnangagwa vakati vakomana nevasikana endai kumusha kwamakavhoterwa munoshanda ikoko, moya kuparamende, mabva kuparamende endai kumusha monzwa zvichemo zvevanhu zvii zviri kuvanetsa, mazana avainawo ndeapi, mubatsirane navo. Ndosaka muchiona nguva nenguva tinogara tiri kuno, MP vanouya vachironga zvavanoronga nemi, seneta vanouya, maministers vanouya, rinenge riri besanwa rekuti tiwane budiriro kumaruva. Saka takati isisu musi wa 1 January tingaswere tiite hani ndo musi inonzi gochi asi pachipatara hapana gochi ka hatimati mumwe mwana asungunuka kwatabva uko kune mumwe asungunuka anzvinenguva na 10 handiti. Saka hamuna zororo aiwa hamuna nguva yekugocha. Saka takati aiwa ngatiendei tinotenderera tichionana nevashandi vezvipatara nekuti basa ramunoita tinorikoshesa, ibasa ratinokudza. Saka tiri kuenda kunzvimbo 5 nhasi tauya pano, tabva kuPachanza tikuenda paMount Darwin Hospital, tienda kuKaranda, tozopedzera paNyamaoboko. Saka izuva renyu nhasi, but it also happens to be my birthday. Aiwa ndanzwa kwatabva tapuhwa mbudzi ndanzwaonzi panapa mune mbudzi nhasi, saka ndaonaka nguva yacho yasvika. Saka vekuhofisi vamaona ava vakakumbira imimi sister kuti tiri kuuyako chatingakubatsirei nacho chii chiri kunetsa, handiti mukati imimi muri kuda mini Doppler, ndizvo machine ndio chii chinonzi Doppler, mwana ari mudumbu. Vakati kana muchinotenga mari tiri kukunzirai mari inoita mari, mukati inoita $50, handiti tauya nayo $50. Mukati muri kuda mabhere ecotton wool by 10 mabhere ecotton wool anoita $60, tauya nayo. Mukati muri kuda washing powder by 5 ndiyo yokugeza chii makuwacha. Okay, yauya ndiyo yamuri kuona yakaungana apeyo. Mukati muri kuda masheets single bed 6, okay. Saka vasikana vakaenda kumasitoro tikanzi anoita 120, tauya naye 120 yacho. JK ijiki kana kuti jik $15 yauya. 2 plate stove $80 yauya. Mukati muri kuda mabench mairi mapatients here yakane staff, okay. Yeah, saka mabench ari kuita 120 yauya 120 yacho. Total zvinhu zvamakakumbira iri kuita 565. Tazowana sawira vari kupiwa musi vatinoshanda nawo, vane shamwari dzavo vakati kana muri kuenda kumahospital regai tipe makula bag iro rinoiswa chiko kula bag mishonga. Saka takupai kula bag. Musi uno president vakakoka vanhu kufamu kwavo, hati makaona kuti kwakatangwa nyaya yekupa matitle deeds. Vari ikoko vakati aiwa maMP ese
ndikuvapa chii ndikuvapa mupunga apuwa mangani 4 tons. Saka mupunga wa mai senator MP memberi Central Committee newangu inini takahaya rori vakaenda kunotora ivo takati ngazvifambirwa nemunhu mukuru. Saka tiri kuti chakumbira kumadistricts kune vanhu vaya vari kushupika maningi handiti chembere nherera kana nevamwe vanhurume vakatuzwa nevakadzi amenotanzwa vakadzi vavo nokupasa ivo handiti. Saka mupunga uyu munonyororo tsamba akamuchitenda kuna president, mukanyororo tsamba ikauya kumadistricts imimi madistricts eZANU-PF nemanagement yeclinic handiti, ukanyora tsamba muchitenda kuna president inouya yenda kuDarwin handiti, inosvika havauzisimudza voendesa kuna resident minister ndokwavari answerable kuti aiwa tiri kutenda kuno nechipo chatakapuwa napresident chemupunga ndomupunga saga riri papa paya. Imimwewo tiri kuenda kunopata kwatabva nekuDarwin nekuti kuhombeka uko chava pamairi aya nekukaranda chava pamairi. Kulabek tataura matishirts tagadzira matishirts vamusa vaya vari kuti ndorimwe basa ravo iri rokugadzira matishirts. So takagadzira matishirts ekucherechedza musi wanhasi kuuya kwataita kuno nzvimbo dzataenda handiti dzakanyorwa kuseri. Saka imimi pano vechipatara nemacancelors for local political leadership muzogovana handiti uyai pamberi metron. So mazuva akaperayo takasangana nevamwe vane kambani yavo yekubatsira kuronga zvinhu zvakadai nekubatsira kugadzira mahampers. Ndo vakauya naiti yekuti pamuri kuenda madii kuti vatungamiriri vawanewo hampa handiti simukai tikuintroducei amai uyai pakatapa muoneko introducei daidzirai munonzani kambani yenyu inonzani kuitira vanenge vaida kushandisaiwo. Pasi nevasingade utano ndinoitwawo Messi Kamanura. I'm a private pilot, ndiro social entrepreneur, and I think the owner of my ndakambosangana nawo vakawanda padati kumkumbura 3 weeks a month ago. So ndinoshanda ndiri kunonzi kuMimi's Empowerment Center. Saka vazhinji vanondiziva nekunzi Mimi. Ndafara kuva pano. Thank you. Private pilot. Saka kana inini ndida kuda kuenda nendege kuningi kupindura munogona kuya monditora pano mondiendesa kupindura mondidzora kuti ndaibeta kandege kukaranda kaikai vachanobhururusa mazoona kudzidzisa vana kwakanaka kuvanoti hanzi musadzidzisei vanhukadzi kuita seiko onai chipatara pano chinodzidzirana nevakadzi nokuona ndege ngoti mundege nyamisirwa munhukadzi anenge achidza magiya ngativarovere maoko ndo vakagadzira chikusvitsira ndo vakagadzira mahampaya takavabhadhara kuti vatigadzire mahampaya ndenyayo metron or administrator munonzi chiipuro pataito sister in charge. That is for you and you alone. Musabvumira vanhu kuti vayozokwata mukabesa pasi mutambire mari yenyu yega vekuhofisi vemari ndevapi imimi mwana vakapoko agritex yakapamberi toni ari kupi chairman wedistrict inoratiri ndevi ari kupi chairman ochairwoman mukuru wemagandanga ari boi muyouth sabhuku tabira ikauya ikamutambira mari mupase sister imari yenyu kazvirupa handiti seneta ndima kamusarudza akachimhanya kudai ri kubva kumusangano handiti uya ikauya muri pamwe chete kutorwe mapikicha kaodiyazi ndopi kwacho 1 2 3 4 5 muriri nemuridzo. Good.
uya munhu kana wanzi tenda unongotendawo namamwe mashoko aunotaura asi nyange tisina hangu mamwe mashoko andotaura pasisimudzwa nekozegeneral staff ininiwo ndakaenda kuhondo 74 ndandiri mko kwemakore 7 yese ndichirapa vaidimbuka makumi kuhondo pasi nemhandu shefi tinoda kukutendai chafunga mwoyo kana chokwadi kana matofunga chinoitika muri chafunga mwoyo chaicho chokuti mukangofunga kuti mandave inoda kubudirira hamuregeri munotomhanya hamurare siku nesikati nekufunga maundarweni inobudirira sei kunzvimbo kwenyu tinoda kukutendai nechipatara zvamuri kutenderera muchipa mabasa tinoda kukutendai ndogotenda zvakare sista inchaji vepano inini maklinika ndiri kufamba ndiri kungo aimuhepe hamene kuti vamwe muri kufarawo seni here nekuti ndeye vakadzi chete ngotimerawo 50-50 navo varume ava izvi ndiri kunzwa manyukunyuku kuti muzvipatara medu muri kubatwa nevanhu vechikadzi ndinokutendai sista inchaji vaenda kuita zvinhu zvavo ndoda kuzopedzisira nekutenda musikana wedu wekuofisi mwana mudiki kana muchimuona ndipeiwo nzeve kana muchimuona mwana masukume wemwana mudiki chaizvo basa raanobata anosvikika anytime papi haumbo mwana akatsamwa kana kuti akadi anobatsira zvese zvaanenge atumwa nemukuru wake anoita mwana anoshandika naye ndoda kutenda maprovincial members ari kuteera mukuru mukati mebasa ravo ramaoko ravari kuita macentral committee yangu nemaprovincial members madcc machairwoman nemusangano wedu wezanupf ndoda kutendai ndisingasiye vatori venhau kuti toda kukutendai rambai mine mwoyo yasi musazonyora zvimwe zvekirezo Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.